Hi guys, welcome to our channel TFFers TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muri sei kuma TV ese enyika. Ricky Fire anyora paFacebook pake achipindura zvataurwa naDJ Fantan. Anyora kuti rega ndiisewo mafungiro angu apa. Handina hangu any bad blood naFantan. Fantan munin'ina wangu and I love him and iye anozviziva. But pamunoendesa vana vacho ivava kunoimba kumarari enyu paya, hakusi futi here kuva involva mupolitics. Saka politics inopisa chete kana zvaitwa nedifferent party, asi kana dzichiitwa nemi dziri bho. Ndozvataurwa naRicky Fire, asi vanhu vazotaurawo zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya yacho. Aripe mumwe munhu auya akati mapedza baba moto, well said. Mumwe munhu akati muudzei mukomana wezidumbu. Mumwe munhu akauya akati what a response. Mumwe munhu akati senyika tazobvumirana kakuti pfungwa dzaFantan dzakawira mudumbu, ari kufunga nerurimi. Mumwe munhu akati Fantan zidofo. Mumwe munhu akati Fantan is a ZanuPf condom, they use him whenever they want and as ma-citizens we know it. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati takachimaster kare chigemu chacho, well said baba moto, mataura chokwadi. Mumwe munhu akati behind you baba moto. Mumwe munhu akati well said baba moto. Mumwe munhu akati mapedza baba moto. Mumwe munhu akati ndosaka ndichikufarirai baba moto, hamutenderere munototi gaga. Mumwe munhu akati Ricky Fire, my king, may Jah guide and protect you all the way. So takaimba kuti toda pekugara, tinoda roof. Is it politics? Vanhu ava havadi kuudzwa chokwadi. Mumwe munhu ataura zvakadaro. Mumwe munhu akati wataura chokwadi Ricky Fire, politics dzacho dzashata nekuti dzakune rimwe divi. Mumwe munhu akati ukaona muimbi asingataure hurumende chokwadi, imboko iyoyo. Mumwe munhu akati vatengesi votengesa vopiwa mafufu. Mumwe munhu akati ndezvake uyo wezidumbu ngaatsve chonaka ichi. Ndotaurwa nemumwe munhu adedzera chonaka chiri kwashuga, kwasolti zvavava. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akaya akati Fantan zidumbu kunge lobhengula. Mumwe munhu akati he is a strange boy this Fantan character. Saka ndozvataurwa, vanhu vataura zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya yataurwa naFantan, of which Ricky Fire ndiye amiramira achidedzera kuti aiwa iwe dzikama, iwe kana uchienda kumarari ako eZanuPf hapana vanhu vanotaura, une uchienda nevafana vadiki. Asi kana vana Winky D vakuimba apa futi vana Winky D vacho havana kutombotaura nezvepolitic mukati, vataura nezvelife yemuZimbabwe. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Please comment down below mutiudze kuti munoti kudi. I'm out.